you people. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. I'll start from verse 3. Please come with us, someone suggested. I will, he said. So he went with them. When they arrived at Jordan, they began cutting down trees. But as one of them was cutting a tree, his axe head fell into the river. Oh, say, he cried out, it was borrowed axe. Where did it fall? The man of God asked. When he showed him the place, Elisha cut a stick, threw it into water at the spot, and the axe head floated to the surface. Restoration. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. 2 Kings chapter 6. Varume vakaenda kundotema miti mhiri kwaJorodhani. Mumwe demo rake ndokubva rawira mvura. Ndokubva ashedzera kune munhu waMwari. Demo rangu rawira mvura. Then the man of God asked this man, where did it fall? Asked this man, where did it fall? Akabvunza murume rawira nechepapi. Deuteronomy 29:29 says, zvakavanzika ndezvaJehovha asi zviri pachena wakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. So anopiwa a question iye aine problem. So there are some questions will help you when you have answers. Kune zvinhu zviri pachena so that Mwari vanokuudzawo zvakavanzika. Haana kubvunzwa kwaenda demo racho, abvunzwa the point of entry, a place parawira napo. Zvakavanzika ndezvaJehovha. My prayer for you is, may God reveal whatever that is hidden. May God reveal whatever that is written into your life. As zviri pachena akapaka vanakomana vevanhu kuti vazive. Okay, I'll leave that text regarding that statement regarding zvekekutanga. Law iriko law ndeyekuti chinorema chikawira mumvura chinongonyura. That's the law iripo, law of gravity. Yatino understand that ise. But this man wakachema kuna Elisha, demo rangu rawira mumvura. He knows kuti hapana anogona kuswima kujai kudhamba oenda mumvura kundotsvaga demo pasi. Which means this man anga ane belief, anga ane trust, anga ane kufunga uye nekuziva kuti munhu waMwari. Tinotenda Joyce Gava, how are you doing? God bless you, God bless you. So happy to see you online. Please follow this girl on TikTok, follow this lady on TikTok. Tinotenda Joyce Gava. She's the one who does my TikToks. Emma Simona, 3/4 of them. She does them. So you can just like her page. I don't Tinotenda Joyce Gava. She's a TikToker. She's the one, Anita, the one on my status now. Neyandaka posted last night, she did it. So just follow her. All right. So murume uyu unonzwisisa law iripo kuti kana chinhu chatowira chanyura chaenda kurecover kunonetsa, especially usina the tools to recover. But wakabva wati kune munhu waMwari demo rangu rawira mvura kuti une belief, une kutenda kuti Mwari unogona kuunza chinhu kubva kwachakavanzika, kwachakavigwa, kwachaendeswa. So Elisha akatema a piece of wood, stick, ndokubva akanda pamusoro pemvura. Bible rinoti demo ndokubva rabva pasi rikauya pamusoro. It's easy ndikabata chinhu ndikachiregedza kuti chidone. It's not easy kuti chidzoke muruoko rwangu nokuti pane law, mutemo uripo kuti kana chatodona kune simba rachidonedza. Asi munoziva here kuti zvinonetsa kuti chinhu ichi titsvake rimwe simba ringachidhonze kuti tidzoke pamusoro kana pasurface nekuda kwekuti kune law inofighter. Ndoda ndinamate neyo concerning the laws of this world kuti Mwari vakupe the grace to operate with the laws from above. Kune mitemo iriko, kune tsika dziriko dzekuti kana usina wako anomira newe hauna kwaunosvika. Kana usina anokuziva nyangwe nepabasa haugone kusimudzirwa. Kana usinawo ane upenyu huri nani hakuna angakudhonze nekukusimudzira muupenyu. Kana wakakundikana wakafoira usina hama hauna kwaunoenda. Ma-laws ari panyika ende ufunge hama yangu whether you like it or not. Zvinotoshanda. Somebody is talking about Manchester team yakadona. Yeah, inotoda the supernatural law to rise. Anyway. So ririko simba riri panyika. That's why wakaona kuti Mwari pavakatosika neshiri vakati let the birds fly. Kurati Mwari vakaintroduce rimwe simba vakaita deliverance to the birds. Chiri kunzi let regedza, let ngazviitike sekudaro. Zvoreva kuti kune simba ravaitoziva raigona kurwa
neshiri idzodzo. Asi Mwari vakataura a word of deliverance. Let the bird fly. Regedza, let ngazviite sekudaro. Kureva kuti kune malaws anozikanwa ari panyika. Kune malaws anozikanwa ari panyika. Nekuti kana usina hama hauna kwaunoenda. Kana usingawirirani nevari nane hakuna anokusimudzirawo. Kana usina kuti fundei hakuna kure kwaunosvika muupenyu. Kana wakazodai so haugoni kuroorwa. Kana wakambomitiswa lese, kana une mwana wauinaye, vanhu vanoita chances are less because already wakatombobuda mune imwe marriage ukadai. There are laws on the ground. There are laws on the ground. Ariko ari effective today. Asi ndauya kuzonamata newe kuti may God introduce a supernatural law that is above the law of the world. Zvauri izvozvo Mwari wangu unoti ndinosimudza marombe kubva muguruva. Nyika haisimudzire marombe. Ino law yekuti vakati fundei vanogona, vane zvavanoziva, vari professional. They are the ones vanosimudzirwa panyika ino. Law iripo. Law iri mushoko raMwari. Unosimudza marombe. Mwari unosimudza marombe. I want to pray with you this morning to reverse every law that is fighting against your life. Every law that is fighting against your life must be reversed. Every law iri kufighta utano wako to be reversed. Every law iri kufighta family yako to be reversed. Every law iri kufighta utano wako to be reversed. I know kune malaws. Sometimes ukaenda kuna chiremba, kuna doctor, anokuudza zviri chaizvo maringe kufunda kwake kuti with this disease you go this much but audarika apa by 6 years unenge wafa. Why? Because vane experience uye understanding ema laws. Kune ma medical laws. Kuti kana warwara chirwere ichi wasvika pa level iyi haugoni kurecover, unofa. I once passed through such a level yekuti ndakasvika kuchipatara, chiremba akauya nekadhi rangu achinditsvaga pabenchi. Anga asingatarisiri kuwana munhu anofamba, munhu anogona kutosimuka akamira, ende auya ega kuchipatara. Because akatosvika achibvunza kuti anonzi Tremo auya nani, ari kupi? Then I raised up ndikatomira. And he was shocked kuti wauya nani, ndikati ndega. With this records yematest ese ataita, vanhu vatori mumawadzi vakarara vatori nani panewe according to these records. It was shocking news to the doctor. Why? Because Mwari kana vaisa izvire kuti rarama. Sickness is no power. Mwari pavakati let the birds fly. Gravity yakatoziva kuti tinewe kudonedza, but kune vakapiwa nyasha dzekusimuka. Mwari pavakati let the birds fly. Deliverance iri kupiwa shiri, not against the devil, but against the systems of the earth, ana gravity and other forces. Panyika kune mamwe ma systems nemamwe ma force ekuti ukashayiwa Mwari, they will work against you. Ukashayiwa nyasha dzaMwari, zvinhu izvozvo zvinoitika, they will work against you. Hear me very well, hear me very well. Ma laws ari panyika, kana usina kufunda, you won't go anywhere, hawane promotion, basa rinokunetsa. Ma laws ari panyika kana usina hama, kana usina vanomira newe, kana usina waunoziva, hauna kwaunosvika muupenyu. Why? Because tine kuudzana kwatakaita kuti your network will give you access to your net worth. Kureva kuti network yako inokuconnecta mune kubudirira kwako. But I've seen this, kuti unozviona kuti uina Mwari une more than the majority. Why? Because the law of God, which is grace, the law of God, which is grace, surpasses all the natural laws. Chakapa msoro wedemo 2 Kings chapter 6 kunyura kuenda pasi. Ndozva zvingori rikatonyura zvatopera. But nekuti murume uyu vafamba na Elisha, munhu unonzwa kuna Mwari, wakapiwa nyasha kuna Mwari. Elisha une zvaakaita, a prophetic thing chaakaita, wakatyora bazi remuti akakanda pamusoro pemvura. Demo ranga ranyura kuenda pasi rikadzoka rikatanga kupamama. Remember chaita kuti demo rinyure rinorema. But chaita kuti rifloate despite kurema kwaro, nokuti arina kureducewa weight. Demo rakaramba uri musoro wedemo unorema in iron oxide. But the same iron oxide rambonyura
is the same ion oxide raakuflota. Uchazviona kuti Mwari vane nyasha dzavanokuitira, kwete nekuti vakupa degree kana vakupa vanhu vanomira newe, but vachakuitira dzimwe nyasha dzekuti wega una chaunonongedzera, asi unongoti Mwari kugona ndekwenyu, idzi nyasha dzenyu. I've seen things in life zvinoitwa naMwari zvekuti hauna munhu waunogona kupa credit kana kunongedzera kana kuti uyu ndiye akazondidai, uyu ndiye akazondidai. Pane zvekuti God will connect you to people, but there is a dimension of grace yekuti even those who do not know you. I remember 2014 when I went for a conference. 2014 pandakaenda ku conference ku Kenya. It was my first time to fly, it was my first time to go out of the country. 2014 ndakaenda ku Kenya ku Nairobi. Chakaitika kuti ndiende ku conference ku Nairobi, murume akandishedza aataure Shona. I preach ne language yedu Shona. Murume anotaura Lingala, is from DRC, anotaura Lingala uye ne French. But the Lord spoke to him. The Lord gave him an instruction. He was just going through my YouTube and Facebook sermons. But the Lord spoke to him, bypass through my page. Could he invite this man for this coming conference so he can minister on grace? The man contacted me, then I went there. And I spent a month there in Nairobi. The invitation is only the grace of God. So sometimes God will speak to people. I remember also there was a time to Messina. A certain man, prophet Hosea, invited me to Messina. He does not speak Shona. He's a vendor. I'm sorry, a vendor in English. So I went there. And across the board and read the other side, I was on Pika because he's in Messina. In the Fara and Morrison Shona, I don't speak Shona. And I was shocked. How come you invited the Shona preacher, yet you don't speak Shona? No. The Lord instructed me to invite you so that you can come and preach. So, and I can testify and witness to you. You just need the grace of God more than my connections. Why? Because nyasha simbara Mwari ndora kakonzera kuti demo riri pasi. Remember, chibazi chemuti chakakandwa achina kuenda kune demo, chakakandwa mu Jordan River. Somebody is saying there is no sound. I don't know if you are hearing me very well. Let me proceed. Kana muchindidzwa zvakanaka. Maybe is sound yake kuda kwashe, but kana muchindidzwa, let me know so that I can proceed. Let me know if you are hearing me clearly. Let me know if you are hearing me clearly. Let me know kana muchindidzwa zvakanaka, loud and clear. So thank you. Maybe sound ya kuda kwashe. So what am I saying? Ndikuti si demo rawira mumvura chakaita kuti riflote arina kuchinjwa weight yaro. Why? Nekuda kwekuti tinoziva kuti weight yaro, this exit, ndo zvakonzera kuti rigone kunyura. But Mwari havana kuri reduce weight. Mwari vakaripa the grace to behave sekunge rareruka, sekunge risisina kurema kuti rigone kuflota. Such grace regarding the explain. Dziriko nyasha dzekuti I know kufunda kwakanaka, but I always love kupa my examples ekubva ku negative side. Because Mwari unosimudza marombe zvechokwadi. You see kuti pare pamwe pekuti auna that qualification and there's not zikana kuti you are not qualified to pachinhu ichocho. But Mwari vanokupa grace to understand and to know and how to go about it. I remember ndichishedzwa kuzoita mamwe mabasa, mamwe matask andisina mapepa awo, but vanhu vachiti ndiwe shasha pachinhu chacho. You can just imagine kuda kuti unenge wakapiwa the grace semusoro wedemo usina kubviswa weight, but uri kuflota. Weight haina kuchinja, but pakava ne the grace kuti demo riri behave as if arisisina weight inoita kuti rinyore. What happened? Elisha wakachikora bazi remuti ndokubva akanda pamusoro pemvura. Zviri pachena kuti iriver iJordan River rakatanga kuerera richienda bazi remuti.
And I'll explain the revelation so I can pray with you. Elisha was given a double portion of spirit, an anointing, na Elijah. And Elijah, Elisha, and John the Baptist is one family. The family one. Bible language note. And John came in the spirit of Elijah. He came in the spirit of Elijah. So Elisha, Elijah, and John the Baptist, they are one. So uchaona kuti John wakaenda ku Jordan, John akandobabatidza Jesu. Kubabatidza isaini yekufa nekumuka, akamunyika mumvura ndokubva abuda. So pano parasika musoro wedemo ukawira mumvura. John ari kumvura, Luke 3:9 anombotaura achiti rauya demo rinotema kubva kumidzi, the exit that cut from the roots. So which means Jesus is a shadow picture of the exit that was missing for the church. Acha introduce the exit back to Elijah, and Elijah and John, they are one. Saka uchiona kuti John the Baptist is the one who introduce Jesu kuvanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Dai Mwari vatipa the grace. Dai Mwari vatipa the favor. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Everything that is missing muupenyu vana venyu. Zvavasina access nesimba rekuti zvidzoke kwavari. I pray for the grace of restoration upon their lives. Health to be restored. Their business to be restored. Family life to be restored. Whatever they are crying before you, Lord, I pray for your grace and your favor. Restoration, restoration, restoration. Be restored in the mighty name of Jesus.